Nyaya yandisvitsa panapa inyaya yemarriage. Ndaita dzimba dzichiputsika, yekutanga yakaputsika, yechipiri yakaputsika, izvezvi ndiri mimba yechitatu. Mimba yechitatu daro haina rugare munhu waMwari. Imba iri kunetsa zvekutonzi enda kumba kuvabereki vako ibva pano. Pane nyaya ndira kuti ndikubatsire panapa. Pamarriage yekutanga wakanga waroorwa nemunhu aikunzwisisa. Ndizvozvo chaizvo. Waroorwa nemunhu aikunzwisisa. Ndiri kuona uchitinha mombe. Mombe ndeye yamaitinha apa iyi. Imombe yechiredzwa. Ndakakura nichengetwa nambuya nasekuru, saka pakazonzi panodiwa mombe yechiredzwa, murume wangu ndobva ndipa mombe kuti enda unobhadhara. Ndobva ndanobhadhara mombe iyi. Ndabhadhara mombe iyi kezvinezvi nekunetsa kuita marriage ndichipinda ndichibuda, ndaifamba kwandaifamba vachiti zvonanzi kuti ugare mumarriage ndonge wabvisa mombe yechiredzwa. Ndakati ndakabvisa wani. Iyi mombe yamakabvisa iyi mombe. Pane gakavara ndiri kuda apa. Kwete kwamaakuenda. Uri kutofamba uchaga zvinhu zvauri kuziva. Uri kufambire iko futi kuenda kwauri kubvunza iwe uchiziva. Zvimwe zvinhu hama dzangu hazvidi kuprofitwa. Kana ndichiziva kuti ijuti rangu rekuita chinhu ichi, ndiri kudirei kumbozvinyengedza nenhema. Handei tinoita zvatiri kufanirwa kuti tiite upenyu hunake. Uri kuzvinetserei? Gakava rakaitika mombe muchiibvisa nderei iwewe? Wakabva pa uchipopota, waipopote chii? Gakava rakaitika nderekuti zvakazonzi baba vako havana kuroora. Saka baba vako zvavasina kuroora, mombe ita kuisa kupfuma yababa vako. Indakati sei madaro baba vapenyu madi kungoenda kuna baba. Saka iwe wakazobva uchipopota? Ndakazobva ndichipopota munhu waMwari. Ndobva vazoti mashoko avakazotaura ndeyekuti tozviziva kuti uchadzoka nyange wakaenda. Pano ndo pane rugufute rwako uchadzoka. Waipopotera ana nasekuru? Ana nasekuru. Naana amai wako naambuya? Ndizvozvo munhu waMwari. Apa wabvapo wakutanga kuenda kunofamba. Uri kufamba chii wenyaya uri kuiziva? Uri kufamba chii? Neipo panapa kuzvinetsa nyaya uri kuidii? Hama dzangu, zvamuri kuziva endai munozvigadzirisa. Haikona kunetseka kuti zvakati aya. Kana kuti muprofita azondisimudza pachinhu chauri kudii? Enda unogadzirisa chinhu ichi. Upenyu hudii? Ufambe. Unobva pa1 muprofita uchienda apa uchibva pachechu. Chinhu chauri kunyatsoziva kuti kumusha kune ichi da kudii? Chida kugadzira. Nyaya iri kwedu ndeiyi da kugadzira. Shamwari, akutaura chokwadi ndisingakunyepere. Kana tichibva pano nhasi, uchibva pano enda straight kuna nasekuru wonokumbira ruregerero kuti waiwe hudiki kwaiwe kusadii. Ndauya ndiite yenyu yamunoda. Ndo pakatokubata zvinhu zvinoda kugadziriswa ngazvidii. Ndo anoiti hombe iyoyo kugadzirisa, zvinoda kugadziriswa. Handei tinogobora hama yangu. Kugobora chete kana Kesari ati ndikuda mombe yehumai, mupe mombe yechi. Zviri nani kunegosheta na Kesari. Funga ipapapa mari dzese dzaunofamba uchimbodi panzvimbo yekuti uende unotenga mombe 200. Wobva wasara neimwe mari. Wobva wasvika kuti gogogoi. Munoziziva ana sekuru. Ani muri kuona kuti pepepa ndakauya ana sekuru ka. Ndanga ndichirika mwana. Tarisa iwo kana bvudzi rakuchena ana sekuru kani mombe. Vanoigamuchira. That's a permanent solution. Cool. Saka uri kutiza kubhadhara 200 pamwe ukatoenda ukagona kunegotiate mbozi kune dzimwe nzvimbo mombe dzinotengwa nekutaura kwako ka. Ende mombe handi munoziva kuti haina zera ka. Chero aka imombe.
unogona kusvika uyo akatonetswawo nezvake obva wati patinoziva mombe yako kai itonge ida kutofa kai ndokupa 100 uyo obva ati 100 aite shamwari ngatisangane 150 wagona kunegosheta wotinha mombe yako wosvika nayo kuna naasekuru. Naasekuru ndauya ndauya zvechokwadi. Unoziva da kuti ndikuudze manje kune vanhu vanotsvagwa kuprovokwa. Da iwe wakatongoseka zvako handi uri kunzwa malast words yacho kuti hauna kumaudzwa navana vadiki ndizvozvo. Wakamaudzwa nasekuru Luka wachidai wachienda zvawo muzukuru hainda kuenda uchazouya handi sekuru wako wanogwina amaso netsvimbo ndozvakaitika chaizvo wachitobuda wachienda muzukuru ndadii uchazodii 2025 muprofita ari kuti dzoka unoona sekuru. Hatisi kuda kukutuma kugomo rekudombo shava kana kugomo rekukurohiru kana kugomo rekubhikita kana kugomo rekupi kana kugomo rekumondoro kana kugomo rekumozambiki kana kugomo rekujobek. Toda kukutuma kunoona sekuru. Saka zvandakuita iwe uri kuita zvekutengesa tengesa handiti ndizvozvo munhu ndakukunamatira kuti mari yako yavanga uri kuchengeta iyi yapa 375 kubva waenda unoishandisa kunoona sekuru. Ngatimunamatirei uyu. Tinonamata muzita renyu Mwari wamasimba mweya mutsvene. Tinokumbirawo nyasha nengoni dzekudenga kuti dzigare pavari. Baba, ndinoda kuti imi muwaichirewo zvakanaka. Nyasha dzenyu ngadzigare nawo mweya. Mubate paari nawose vari pano vakashoterwa wazadzikisei. Uye navose vari pano vane nyaya dzoda kugadziriswa wapei masimba Mwari ekunogadzirisa nyaya idzi. Ndinoisa ropafadzo yekutiwo wabate zvinooneka uye mari dzibatike svondo rino uye zvavari kuita zvive neropafadzo yenyu Jehovha. Amen. Thank you Jesus. Undirangarire. Totenda munhu waMwari. Usazondikangana. Ndingokurasai munhu waMwari. Usazondikangana. Ani uti mandiudza chokwadi. Hallelujah. Amen. Kana muine nyaya dzekuti unoziva kuti wakatuka amai, why are you spending your time fasting? Go and make peace with your mother. Kana uchiziva kuti muna mukoma akatuka amai, seiko muri kunetseka kutsvaga muroyi? Endai munokumbira ruregerero. Ndo nyaya dzakatomira idzi. Wapanzwisisa ka? Let us go and settle zvinhu izvi. Wapanzwisisa ka? Kana imi muri kuziva kuti kumusha kwenyu kwakapondwa munhu, why today you are spending time kuti chakatibata chii? Yet nyaya muri kuiziva already. You just need spiritual guidance kuti nyaya tinoipedza sei. Why is it uri kunetseka panyaya ukuziva today? Pari kungoda kuti titungamirirwe kunosorovha nyaya dzipi? Nyaya idzodzi dzifambe. Kana iwo uchiziziva nhasi kuti ndakafamba ndisina kururama ndikabata chirwere chenyika, why is it uri kungoramba uchitsvaga muroyi pakurwara kwauri kuita? Imwe dhinayo yaunayo ichaita kuti ufe neBP. Hallelujah. Dambudziko uri kuruziva. Ngatitsvagei spiritual guidance. Pakuda kungoti Mwari aiwe mazuva ekusakuziva. Ndakuda kuti mundiwanire nyasha padambudziko rakauya pandiri. Ndisasagara ndichirwara. Don't waste time. One time uchienda pana muprofita uyu chaka ndikurwara nei. Chinhu chava kutoziva ndakatadza kufamba zvakanaka. Chienda uchitsvaga nyasha. Hallelujah. Nyaya uri kuiziva. Ngatigadzirisei nyaya idzi. Handitika? Ngatigadzirisei chii? Chitsvage wisdom kana pari kurema
kana nyaya idzi dzichida mari, uyai tikunamatirei, mari iwanikwe kugadzirisa nyaya dzipi idzodzi. Nyaya idzi tikadzinzvenga nhasi, kuswera mangwana zichadzokera futi, dzodzokera vana wedu futi kuswera mangwana. Saka nyaya idzi ngatidzigadzirisei once and for all, tobva taziva kuti nenext generation taisa kurira chii. Handiti